The news dzakabuda nezulo dzichinzi the 2030 are almost a done deal now. Dzaya dzikashoka vanhu. Panguva ino pachisekurita this picture muri kuona on the screen. Chinokuwa kunzi kune vanhu vari kutambura, vamwe vari kurapa mabhodha, vamwe vari kukepchiwa vachizama kunotsvaka raramo kune dzimwe nyika. Chitiko chabuda panguva ino chinoratidza kuti vanhu, the true reality is people they don't want this 2030 ino resolution yekutanga yeZANU-PF. Zisapinda mashoko muda nyongo panguva ino. I want to subscribe like on the bell icon. Makomiti ari posta this picture amuri kuona on the screen obudanyira achiti. It said, the picture below shows the harsh reality. Vanhu vari kurara pamabhodha vachienda kuSouth Africa kunozama kutsvaka kurarama because tiri kutambura. While the headline says the government is changing the constitution to let the president rule till 2030, claiming the economy is good. Instead of telling the president to focus on the economy and listen to our grievances, they are feeding him lies. That is why I support VP Chiwenga. He is the only one speaking for us. Ndovega vanodza president chokwadi chiri paground. Imagine ivo vakazoita president in 2028, nyika inoita uchi nemukaka. Ndo mashoko anobuda achitaurwa namakomiti sekufunga kwakewo achiti aiwa panguva inoi the only person watofanira kusapota ndevp kosano Chiwenga nokuda kuti ari kutaura zvinobatika zvinhu zviri paground. Vamwe vese vamuri kuona vanenge vachirala behind vachinosapota mutungamiri wenyika kuti aende pamberi ne2030, those guys they don't even like the president just because vari kumusapota kune zvinhu zvisiri izvo vachinomunyepera kuti paground pakamira so izvo zvisiri izvo. Pidai comment section medu budza mafungiro enyu muri kudi pamusoro pe-this situation. Muchinzwa kuti aiwa ma-amendments panguva ini angosara kuti angotebuliwa chete but everything the deal paperwork zvese zvapera. Don't subscribe or like out on the bell icon.